unoziachi disability wangu ka panapa inopinda. We can start something out of nothing. Ko ndochiko chikuya nemwana wakwe. Kwendozira kupi nayo. Hati aswera pano tretese. Kutotana nebofu rako moenda. Bati chiko, bati chi. Chine wewe baba tinashi. Chi. Baba chi. Baba kudi. Saka momzi ni kuti mozi andakaona basa saka ndafunga wangu kuti zvonani ndi tore mwanasikana ndoenda kugara naye noti basa rana rokwanisa kubhadha rent inotenga chikasa zvona ndibva hangu panapa ndotora mwana. Wati tina? Dautora mwana. Wati? Uda kututa wewe? Unopenga? Munhu andiromba mimi. Ndokudzokorodza. Unoda undifarisira stere kanti? Saka ndati unofunga kuti tumasendiswa kuwana icho zvakuda zvonge murume mukuru pamapanapa. Woto zvinongori murume mukuru anti? Woto zvinongwa munhu mukuru tinashe. Hakuna kwauri kuenda, uri kugara pano ndipo uri kuzogara. Hakuna kwauri kuenda, uri kuzvinzwa. Pano ndipo ndati pano ndipo pauri kuzogara tinashe. Unofunga kuti tumari toto tuma 200 toto ndo tumari toto. Momza muita. Pano kana mbati momza apa. Undikwanire aya. Munditodo ndidisturb baba wangu shumba ini. Korpano, ndafunga kuti wangokarara. Ungase? Ndamukarise. Ungochitema. Chi, urucheme. Ndawanzwa mama wako zvanga wachitaura. Handisi ndikakuudza kuti hapana munhu anondida here. Aiwa aizva achisitombo chokwadi icho. Unoziva chi? Hapana chinhu chese chotanga chinopera. Everything that is a beginning has an ending. Zvichapera zvese zviri kuitika. Aiwa ndokutopera kwazvo zvangu. Akuzopa ndokutotanga kwazvo. Saka unozivawo pane zvimwe zvinhu zvichitoitika muteno zvimwe zvausingazii. Zvatanga indasvika here? Zvakatanga kare zvimwe zvazogara zvichitoitika muteno. Ndawanzwa momzi vako vachitaura. Istress zvinhu izvozvo vanenge vachida kuipedzera pauri usatombotya hako tondari zvinopera zvese izvi. Ndari akachiondeka. Baba. Ndaenda muka. Ndatozi gari zvangu pamushana apo ndotona Muroora akatozvigarira akarega. Iye ari kupotina. Aenda kubasa ake. Aenda basa? Muroora. Waenda ake kubasa? Muroora. Hey. Muroora, unoona kana uchinetsana na amweni wako zveshe. Moyo wangu unoshungurudzika zvimwe zvekuti Muroora, pane zvimwe zvandoda kukuudza. Ndezvekuti chi baba? Muroora, handiti unoda kuona? Ndinoda. Ndo zvandiri kudaka ndo panafara zvetu panazwa kumwoyo wangu kufara. Bozi amwene ako, amwene vako. Hai, ndisinawo zvekuita ndichitombodawo kuti ndirandudzire asi amwene vako vanovava imhiripiri. Ndakafamba ona pari kumwe maprofita kwatakaenda zo. Ende ndakaendeswa namwene wako. Ndakatofamba mwanangu kufambira iwewe. Shuwere baba. Neshuwiro yekuti uone. Autodiwo kundoona here dai. Ayo ndoda. Muroora.
Muroora wangu. Unozoda kuda nemwoyo wese. Shuwa here baba. Unoona mwanangu, pane zvinhu zvandakapiwa. Mwanangu, ndoda kuti uone. Mwanangu audi kundoona uye. Aiwa ndoda kuona baba. Aiwa ndingafare. Ndingafare shemu. Kana nini ndingafarawo. Unotofara? Ndinofara. Unyepa. Ashuwa baba. Wakutaura manje, wakutaura. Unoona chinhu chandakapiwa ka? Ndechekuti iwe ushandise. Mwanangu. Asi kushandisa kwacho manje chinoda kusimbiswa. Chinoda kusimbiswa ka mwanangu. Chinhu chakaita seiko icho chinoda kusimbiswa baba? Kaunde. Muroora. Uzoti chandinokufarira ka? Ndikataura unobvunzisisa kuti unzwisise? Inge ndichida kunzwisisa. Chinoda kusimbiswa ka? Neni handizvika izvi pachikuru. Handisi kunzwisisa. Muri kuti chiko nai baba? Bonde. Beta hangu ndigare ndikadai mwanangu. Unaini makurira ndaita ndakazvitsvaira hangu izvini. Mwanangu, ndikuda kutokubatsira. Wakutoda kutotanga kuda kutondiitira zvawakutondiitira izvi. Unofunga kuti ukaraswa izvezvi ukaenda kudzokera kunogara, unonogara pai? Unonogara pai paunonogara? Ndikuda kutokubatsira. Unoona iwewe wandira kuti chichema ka. Ndoda kuti uone. Mwanangu, regedza. Hama dzako dziri unde. Kune kana mumwe chete uri kuziva kuti ari kupiwe ukama hwako? Hapana ndoziva. Unde. Ndini ndato wako kutokubatsira kuti zvese zvifambe negwara. Mwanangu. Ndoda kuti apa ndakuda kunokushandisira munamato watakapiwa ka. Muroora. Usachema handiti. Usachema handiti. Ndinokubatsira Muroora. Simuka kani Muroora. Simuka, usacheme. Muroora. Hello viewers, my name is Gift William. I am the CEO of William Gift Civil. At William Gift Civil, we specialize in building of tennis courts, resurfacing of tennis courts, building of new roads, resurfacing, driveway, car parks, paving, construction of bridges. You can either contact us on +2782 428 1251, or you can visit our website www.williamgiftcivil.co.za or our Facebook page at William Gift Civil.
Mai wangu ndo zvamangandizvarira here. Ndatambudzika. Ndatambura apa ndioni. Muroora. Yarara. Inzo. Sajeme Muroora gani? Udzikwa nevanhu. Udzikwa nevanhu. Ukaramba uchichema unobva pano. Wakanga notaona kugara. Ndoda kukubatsira. Mangwana chaiche unonga wakuoneyo. Ndoda kuti uone wakuda kuti chikuchemedza ipa pachi hauna kunakidzwa. Muroora. Uita kunge ucha ausodzokeredza. Muroora. Muroora wangu. Usacheme. Aiwa kakana wakudaro manje tobatsirana sei? Muchembere ndati ndoda kusimbiswa, ndisuda kurohwa muchembere. Amana kusimbiswa kwacho. Ndakatizira kunguruve. Ndikutaura mweya uno. Ndakutaura mweya uno. Kana nenisha. Muri kuiteko imi babo? Ndakuda unoona Muroora. Ndati muri kuita chii? Anything? Nothing. Nai mai murepiko. Aruseka. Kuchema uko. Ora. Seka. Ameo kundizo makatizvarire here izvi. Mai wangu ndo zvamangandizvarira here. Boy. Action. Makuiteko tiri kuti action. Muchati bhowa. Kurumidzai. Kakana wakudaro manje tobatsirana sei? Cut. Yeah, Muroora. That was nice. Yeah.
Uyautizisa face one. Alright, sorry, what I get it. So. What I do. Autizisa face.